Aiwa, tichida kutendai mhuri yeZimbabwe nekuda kwesapoti yamunotipa pano paSaint TV, basa richienda mberi. Chekutanga ndoda kutenda vana vepaNati Junior School kunzvimbo yeBorodale muguta reHarare, avo vakaita chinhu chakanaka chekuunganidza nhumbi dzavakaunganidza kuti tinge tiri tinopawo kune vamwewo vana mumastreets umo vanenge vachitambura. Chechipiri, ndichitendawo zvakare vamwewo vakabatsira, vakatipa hembe kubva kunzvimbo dzakasiyana siyana. Mwari akuitire zvakanaka. Aiwa, ngatione zvinotevera. Madzimai ane vana. Nderight zvorudidi vane vana, madzimai vane vana, madzimai ane vana chete. Tinokutendai zvorudidi. Muri right? Torai, torai zvamunoda. Ah, torai one one. Hamungangosimudza musuzuva kuti zvakaita sei. Hana ungoti tutai. Torai one one zvinokwana wenyu. Ndine chitomonita, ndine chitomonita. Chimbotorai uyu. Ko ndimi muri right? Mushe mushe. Eskan, uri bwere? Muri right? Mushe mushe. Ah, better better. Vatorei, vatorei vasikana vana. Torai vana. Bona pero. Musa inzwai, ini vanondiziva vanotoziva kuti handidi vanhu vanoita sekurwidzana. Vanhu vanotopanana mukana zvakanaka naka. Come on. Maumba maumba. Torai one one muchinatsoona. Ndipe sando dzenyu. Zvakadii? Fambai makadaro mudhara. Mhuri dzese dzinokwana. Vana baba, vana baba, vana baba, vana baba, vana baba, ndepemadzimai chete. Ukaona uri baba, hazvina problem. Kona iyi ndatiko, ko ndati problem? No problem. Mari kwakungobva usina chauwatora, usikuda kungobva usina che nhai mukuru. Cheri bhegi rako chimbobata ndibvise izvi. Uncle Saint, the legendary Madvi, Force Clan people. Kure kwemeso vakatisvitsa, kure kwenzeve takanzwa mazwi, kure kwetsoka vakadzifambira, panoda rubatsiro vakatibatsira, zvakaipeiko tikavatsigira. Twangosuduruka, handina zvinhu zvevarume. Dai ndani nezvevarume next time ndongoti next time vana mai, vana mai, teererai vana mai, ndikauya nezvinhu zvevarume ava, handidi munhu anotaura kuti zvoni ee murume wangu haapo. Handiti nesuwo varume ngatingonyara. Uda kuti nhonga bhurugwa unoridi, chingofaraiwo nevava vapuwa. Mangwana ndine zvinhu zvakawanda, ndichatouya nezvevarume ka. Ava nditarisire kutoti vauya, ngavatogara kumba uko kana ndikauya nezvechirume. But varume vachona vari kutoita ungati hamheni kutoti. Respect for the message. Alright, chiswedai mashure. Alright, chiswedai mashure nezvimwe zvandoda kuisa. Ndokumura muswedera mumashure muchana. Continue to follow Saint TV on Facebook and subscribe on YouTube. Better here. Chimbomirai kukuiswa hembe. Muri varume here, muri vakadzi? Mama takapinda. Alright, gogo oi. Mai musikana wenyu anonzani? Anokwana? Munaye anokwana? Oh, pamwe. Alright. Saka chinongai 1 1. Itai so. Chinongai 2. Gogo totorai chechi 2 nemi nemi. Mobva maendawo kumashure shure. Vekupedzisira ndevapi? Vekupedzisira ndevapi? Alright. Wekupedzisira avo imi muri kumashure mukasvika imimi zvapera. Imimi haa imimi mato ayo zvatoita nditi. Vekupedzisira ndavo vane heti handiti? Vasina heti vari kwama eh torai henyu tutu tichienda. Varume ndiri kukuigirai zvenyu. Satya. Aiwa ndotouya nazvo. Ini ndikuda kambambamba. Handiti. Vekupedzisira ndiri kuvaziva. Eh. Saka munoti nana mukadzi abvunza bvunza vanhu vese. Yes. Aye, zvinowanikwa izvo. Zvinowanikwa. Amen munhu waMwari. Hatisi kusarudza. Ngonhongai. Ngatiende. Kungonhonga. Ah, musasarudze kana eh. Mari. Tora henyu. Inombe yamuda nezvangu. Alright, zvaita nditi? Ambuya. Alright, zvakanaka. Mabaya wrong button. Oh. Gogo yaimutora. Sure na. Gogo nechikonzero chekuti ndimi matenda. Pane umwe atowawo kwasina kumboti amaita ba. Mwari ngaawedzere waivapa. Torai nagogo. Kana hawana kapushina unakada ndaona one. Hey, hey. Ah, Thank you.